Mukomana shemuri sei zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Ndiri kutadza kuzvigamuchira ini. Tine hama yedu iyo iri kunzi nezvose zviri kuitika neinformation yatisiri kunyatsokupiwa zvakanaka. Umwe wedu pose apa tainge tichitaura naye zvakanaka. Saka tine vamwe avo vatakazotanga kutaura navo, vana vevhu vasingatodi kuti vange vachizivikanwa kuti ndiko kwavari. Saka vakangotinyorerawo mamessages paWhatsApp vakatiudza kuti ikoko zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tinofanira kuti tinge tichizongotarisira zvose zvinenge zvabuda musarudzo. Saka kana iri nguva yehondo, ukanzwa zvichinzi mwana wenyu haasi kuzivikanwa kuti aripi apa akaenda kuhondo yekuUkraine, munotoziva kutoti munhu panenge patori nemachances ekuti akafa, nekuti avo vaainge ainavo vekuNigeria nevekuZimbabwe takataura zvedu nevana vekumusha vatatu vose avo vainge vainaye vainge vachiti kwavainge vakaenda ikoko kwainge kusina kumira zvakanaka. Vakabva vachizosangana neambush, hanzi pakafiwa. Ndiri kunyora message iyi ndichichema mukoma, ndinokumbira kuti musazoposta voice note. Ndinototya because tainge tisingatozvizivi kuti mutemo wenyika yeZimbabwe hautendedzi kuti munhu unge uchienda kunorwa hondo uchirwira imwe nyika, hanzi zvinotosungisa kutorovera mujeri izvozvo. Saka vanototya vakomana ivavo kuti vange vachitozivikanwa nemazita avo kana nhamba dzavari kutoshandisa. Vari kutoshandisa nhamba dzemuno muSouth Africa but variko kuUkraine. Tine dambudziko guru kwazvo iro rapinda mumusha medu, enda tizivi kuti dambudziko iri ticharigadzirisa sei, nekuti mutumbi wake wemunin'ina wangu uyo wandichati Samson hatitozivi kuti uchazoonekwa here, tichazokwanisa kumuwana here kana kuti achangoroverako ikoko. Samson uyu munin'ina wangu ndainge ndichishanda naye, ndiri kuzvidemba kutaura kudai kana muchembere. Vakati kwandiri dai hangu ndakaramba paya pawakati unoda kuti unge uchitora mwana unge uchizogara naye kuCape Town ikoko. Asi mukoma, dzimwe nguva ndikazvidemba ndinoti ndainge ndichizama kuti ndinge ndichibatsirawo mwana waamai vangu. Samson uyu ndakamutora 2 years ago, mushure mekunge taona kuti kuZimbabwe kwacho zvakangofanana. Ainge ari kuuniversity, ndikamutora ndokubva ndauya naye kunoku. Tainge tava kugara tose, akazotowana mudzimai wake, mukadzi wacho iko zvinozve ane mwana uyu mukomana haasati atosvitsa gore kutaura kudai. Saka ainge achishanda, hatingati basa rainge riri too bad, aishanda murestaurant muno muSea Point. Saka tainge tichitowanawo kamari kedu kashoma kekuti tinge tichikwanisa kubhadhara marenti nekutumirawo mari kumusha kunana muchembere nekuzopota tichishanyirawo hama kumusha. Saka Samson uyu munin'ina wangu ndakaona kuti iye zvekuenda kuEurope ainge agara achizvida chaizvo, ainge achingogara achingotaura nyaya idzodzo. Kana muchiri kurangarira, pane mamwe maepisode amakamboposta kudhara kuchakafukidza evakadzi vainge vachiti vainge vachida varume vanenge vari munomu, vanenge vachida kuzoendako kumhiri kwemakungwa. Ndokuzotokuzivai kwandakaita because akanditumidzira akati linkika iyo kikikikiki, ngatingotiza kavakadzi tiende kuEurope kwakwa kuzototanga kuteerera chinonzi maconfessions. Kubva ipapo kusvika pari nhasi machannel ose anoita zvekurekodha maconfession ndinomateerera. Saka munhu ainge agara achitsvaka nzira dzekuti dziri nyore kuti ange achizoenda kuEurope. Pane zvose zvaaitaura aitongopedzisa nekuti inini ndine chishuviro chekuti ndinoda kuenda kuEurope. Aigara angori paGoogle achitsvakana nemajob adverts ekuenda kuEurope. Saka akabva achizoti last year Samson akauya kwandiri akati mukoma, ndawana dhiri rekuti by December, this was last year, ndinokwanisa kunge ndatobuda muno muAfrica. Ndikati zvakanaka. Akati ainge awana deal rekuenda kuPoland. Akati kuPoland ikoko kuri kunzi kune kuri kudiwa masecurity guard ekuno
gadha hanzi kumaprazi ikoko. Ndikati munenge muchipiwa mamari? Akati tinenge tichibhadharwa $3,000 pamwedzi. Hanzi visa racho rinokasika rabuda zvisingaiti. Ndakamboti Samson mwana wamai, this one 3,000 ndinoona kunge imari yakawandisa kuti unenge uchingonogara paprazi. Prazi racho rinonzi chiti tsvake painternet, but iye ainge asitorina information chaiyo. Akati tichazoitiswa mainterview, but tinenge tichifanira kuti tinge tichizodzidzira chiRussian zvekare. Ndikati Samson mwana wamai, usatamba nevanhu vepainternet. Ko kana vari maNigerian vokutora vobva vanokucheka mabody parts ako, ini ndinotya kuti unge uchingosiya basa. Dai tatanga tamboshanda, because ndainge ndichiti kwaari ngatishandei, tainge takatotora malicense edu, then kana tashanda kudaro iwewe wobva wachizomirira kusvika paunoenda kuretest. Wava neclass 2 tozotanga kuaplya tichitotsvaka kumakambani anotozivikanwa awo ari kutoda madriver ekuZimbabwe, because zvataita kuno mukoma taiti patinenge tiri pamaoff paya taisangana nevamwe vanodriver matrack avo, then tobva tavabhadhara totombobva kuno kuCape Town kuenda kuDurban kana kuenda kuJoburg wozodzoka zvako tichidzidziswa basa. Saka ndozvandaigara ndichingomukurudzira kuti by the time patinozodzokera iwe uchinoita retest yako uchiwana class 2 tinenge tatova neexperience yekuti mutrack kungopinda mutrack uchitodhonza trailer wakaenda. Plus pari zvino tiri kushanda, tenda Mwari nebasa rako remurestaurant kunyange tiri muno muCape Town. Zvitori nani kuti tinge tichinzi tinoshanda tichichengeta mhuri dzedu than kuti unge uchiti uri kuda kuenda kunzvimbo kwekuti hausi kunyatsokuziva kuti uri kuenda kuPoland here, zvombonzi prazi racho riri kuRussia, zvombochinja zvonzi muPoland. Saka zvainge zvisiri kutonyatsokunzwisisika. Ndokusaka ndainge ndichimurambidza ndichiti Samson, dai wanditeerera. Asi Samson haana kuda kuteerera. Akabva achizotanga kutengesa zvinhu kumusha uko. Ainge aine mombe dzake dzaainge akatenga, akakwereta mari kuvanhu kuno kuCape Town. Ndikazotosara ndichibhadhara mari dzacho nekuti asvikako mukoma akaona kuti situation yainge yakatosiyana. Saka akabva achizosimuka muno muCape Town akananga achiti ainge achienda kuPoland. Saka paakafona kekutanga zvechokwadi mukomana ainge ari kuPoland, he was very excited, but izwi rake rakazongochinja mukutaura. After about 2 days ndaitonzwa kuti munhu uyu wandiri kutaura naye ari kuratidza kuti ari panguva yakaoma, anenge ane stress. Saka ndaitongoita majokes naye chiri sei chando ndo chiri kuita kuti unge uchingova wakasuwa here. Akati mukoma, pane zvakaitika, handisi kunyatsokunzwisisa kuti chii chiri kuda kuitika. Ndikati koindava? Akati mukoma, handisisiri kuPoland, takatobuda munyika yePoland. Ndikati makabuda munyika yePoland? Akanditi eye, takatorwa. Pane vamwe varume avo vacho vakatiitira mavhiza vari kuti ndivo varidzi vemadhiri. Iko zvino zvitiri muRussia mukoma. Ndikati muri muRussia muri kuitei kuRussia kune hondo? Akati tiri kune imwe camp uko kwatiri kunzi tiri kutofanira kuti tinge tichitoenda training. It is a training camp, and mukoma takatopiwa pfuti nembatya dzekupfeka dzekuhondo. Vari kuti tiri kuenda kufanochengeta border rekuUkraine. Mukoma, moyo wangu wakabva watsemuka. Ndikaziva kuti munin'ina wangu ainge atonyengedzwa, ainge asiri security guard, but akatoenda ikoko as a mercenary kuhondo yaasiri kuziva magumo ayo. Apa haasi musoja wekuti akamborwa hondo, akamboshanda hake sagard. Ndokusaka ainge achiti ndikuda kuenda kunoita security guard kuPoland. Ndakatsemuka moyo ndikashaya kuziva kuti dzimwe hama ndodziudza sei, because iye akati ini mukoma kuti ndinge ndichiudza hama hazviiti, ndava kutoisa imi pamberi kuti munge muchiudza hama dzose. Ndakachema ndikati shamwari Samson,
kutiza, siya zvinhu zvevanhu izvozvo udzoke kumusha. Asi iye akati, mukoma, pasipoti yangu vakatoitora, hapana kwekutizira, apa kuno kune chando chekuti kungobuda panze chinouraya munhu. Saka mukoma akabva achizoendeswa kuUkraine. Taingopiwawo maupdates naye, tazodai tafamba so, akatotiudzawo mari idzo dzaainge achifanira kuti ange achizopiwa kunyange zvikanzi afira kuhondo. Saka mukoma, svondo rapera iro ndo patikabva tachizotanga kugamuchira mamwe mawhatsapp call. Mukomana hatichamubati, hatisi kunzwisisa kuti chii chiri kumboitika. Ndo patakabva tachizokwanisa kuzotaura nevakomana ava. Vakomana vatakazotaura navo vakabva vachizoti hanzi vakarwiswa nemadrones vari kuUkraine border, saka vakasangana neambush. Saka ivo vainge vachiti Samson akarohwa, akaputikirwa kumeso, ende izvi zvakaitika vainaye, asi havana kukwanisa kuti vange vachizomirira kuti vaone kuti ainge achiri mupenyu here, but hanzi bhomba racho rakaputika, ndiye ainge ari kumberi. Pandakaudzwa nyaya iyoyo ndakangogara pasi, murungu wangu akauya akandibvunza kuti chii. Ndo pandakabva ndachizotanga kuchema ndikamubudira pachena kuti ndo zvakaitika, brother yangu akatiza akaenda kuUkraine. Saka pandareceiva mamessages ekuti brother yangu yakaputikirwa nebhomba iro rakadonhedzwa hanzi nedrone, munin'ina wangu shuwa here wandakatora ndikaunza muno muSouth Africa ndichiti ange achishanda akwanise kuriritirawo mhuri, ange achikwanisa kundibetserawo pamutoro wandanga ndatakura kwemakore akareba as a breadwinner ndiri ndega mufamily. Shuwa wandakanwa naye zamu rimwe chete, ofira here munyika yaasingazivi kana mutauro wayo, kufira hondo isiri yake. Akatsvaka basa kuPoland, shuwa obva achizoendeswa kuUkraine. Mari dziya dzaakaudzwa haana kana kutombobata, hamshuwa kana sendi rimwe chete. Iko zvinozvi kwava kufa rufu rwakashata, rufu rwemunhu asina kana zita, rufu rwemunhu akafa achingotsvaka greener pastures, akanyengerwa. Mukoma, ndauyawo pano nenyaya yangu, musazoisa voice note rangu, asi ngaive yambiro kune vose avo vari desperate, vari kutsvaka mabasa. Mukoma nashi, nyika yazara nemafake job, vanhu vari kutsvaka vanhu vavanoshandisa. Ukangoona pachinzi kuri kutsvakwa masecurity guard, ziva kuti uri kuendeswa ikoko kuUkraine uko. Kana ukangonzwa zvichinzi kune vanhu vari kudiwa kuPoland, kuRussia kana kunyika inonzi Lithuania kunobhadharwa mari yakawanda pasina kana degree, tiza neupenyu hwako. Iko zvinozvi tiri kutongozamawo kuti tinge tichitaura nevamwe vanhu avo vane mafone numbers atakapiwa. Vamwe vacho ndeve kuNigeria, hanzi vari kubatsira maAfricans avo vanenge vaine hama dzavo dzinenge dzakafirako kuUkraine. Saka ivo vari kuti vachazotiudza update. Ndichazokuudzai zvinenge zvaitika. Ndiri kurwadziwa nekuda kwekuti ainge achitowana mari mukoma, kuburikidza nemari dzataiwana per month uchisanganisa nemari dzematip kuma 8,000 rands taitokwanisa kutoiwana mari iyoyo. Iko zvinozvi zvimwe kuda mutumbi wake uri kungoora uri musango rekuUkraine, hachina guva, hapana achamuchema, hapana anomuziva, ongodyiwa zvake nezvikara zvesango. Mukomana shi, kuremerwa kwangu kuri kundidya mwoyo. Ndinoti ndichifamba ndinonzwa dzungu, ndoita sei nai mukoma? Amai kumusha uko vava kungochema neni vachiti dai hako usina kumbogara wakanditorera mwana wangu, dai hake akagara muno muZimbabwe achiti hake kana zvekutengesa ndingadai ndiinaye mwana. Saka ndava kutotya kuti zvimwe kuda zvichazonzi ndini ndakamupfurira mwana uyu, because paakauya kwandiri akandikumbira akati, mukoma, musazoudza hama
kuti ndozvandaronga izvi. Kana ndikabudirira kwandiri kuenda uko mukoma, muchaona kuti tichatorarama upenyu hwakanaka sei. I am regretting mukoma nezvakaitika izvi. Ndinenge ndirimo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi tine hama yedu uyo akafirako kuUkraine, but vari kuti takangoudzwa kuti zvaizvezvi mongo expecta anything chero zvabuda musarudzo, nekuti hanzi akaputikirwa nebhomba iro rakadonedzwa nedrone. Hanzi bhomba iri rakaputikira kumeso kwake apo pavainge vachipatrola vakasangana neambush. Zvakaoma hazvo vedu we. Yei ma1 nyaya idzi dzekuti munenge muchitsvaka mabasa, tichitsvaka mabasa ekuti tinge tichienda kokuna naPoland. Zvaizvezvi vanhu zvinoda kuti tinge tichitombomira. Hanzi unoenda uchinzi uri kuenda kunoshanda muPraze, hapambodiwe zvinhu zvakawanda. Wasvikako hanzi mapasipoti anobva atongotorwa wobva watongoendeswa kunorwa hondo. Yei pakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo zita rangu muchanditi tichaona. Pane zviri kuitika muupenyu hwangu. I know kuti vamwe vanhu vachati it is really sad, but ndiri kudawo ma-answers pane izvi zvandoda kuti ndinge ndichiita nemudzimai wangu. Zvakatangira patakatora $5,000 iyo yatakakwereta. Saka mari yatakakwereta takashandisa imba yedu as collateral. Iyi imba yakasiyirwa vabereki vangu nasekuru nyakubereka amai. Saka vabereki vangu vakazoshayika. Imba iyi iko zvino zviyakazosiyirwawo mumaoko mangu. Saka ndo yandakashandisa as collateral iri kuno kuAvondale tikabva tachizotanga business. Mukomana ndiri kuzvidemba kuti chandakamboda kuzviitira izvi zvemabusiness. Ndiri murume ndine makore ndichati 43 kuitira kurasisa vavengi vanondiziva. Ndiri kunyora confession yangu ndisingazivi kuti ndichazowana help here kubva kune vedare renyu, kana kuti vanhu vachatongondiseka kuti mazvokuda mavanga enyora. Saka nhau iripo ndeyekuti ndine mari yandiri kukwereta $5,000. Ndiri kuikwereta umwe munhu anoita zvezvimbadzo but achishanda kune rimwe bank. Saka murume uyu ane hutsinye. Ndakatoisa imba yangu iyoyo yekuAvondale as collateral. Saka ndakabva ndachizovhura bhawa iri randakavhura ndingatauri hangu kuti ndakarivhurirepi. Saka zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Takati tarana business redu mune zvakanaka, ndikangoti about 3 months tava kutoda kutonotarisana neXmas paya. Pane rimwe bhawa rakazongovhurwa pedyo nepangu iro riri kutitorera vacustomers edu. Bhawa rangu riri kungoswera riine nhunzi chete, vanhu havasi kumbouya apa nezvikwereti. Ndine chikwereti chakanyanyisa. Ndiri kutya kuti varume ava vanokwanisa kuzondimanikidza kuti ndige ndichitengesa imba kana kutorerwa imba. Mudzimai wangu paakaona kuti ndo zvava kuda kuitika, akangotanga kungotarisa mavideos epaYouTube sekuti sekuru ndingi vanorombesa. Akawana vamwe sekuru avo vekwaRusape vane mbiri pasocial media yekupa vanhu malaki emumabusinesses. Saka takabva tachizoendako iro rinogore muna 2026. Takafamba zvakanaka, tasvikako kwaRusape tikatogamuchirwa nomufaro. Sekuru ava vakati kwandiri, iwe ticha, kana uchida kuti bhawa rako ringe richizova nemacustomers, ndinofanira kuti ndige ndichikusunungura. Vakati tichaona bhawa rako rakasungwa kuti ushaye macustomers avo vane mabhawa
pedyo newe vange vachiwana macustomers akawanda. Vakati kuti bhawa rangu ringe richisunungurwa panodiwa mushonga une simba rekupofomadza vatengi kuti vauye kwandiri chete. Saka pari kudiwa musoro wemunhu akafa unofukunurwa. Hanzi kana kuri kunzi kukaitika rufu kune any village kwekuti vanokwanisa kuzviita zvinhu izvi, vanoita sekunge vane maconnections. Hanzi kuva iroro rinobva rafukunurwa, mutumbi wobva wachizogurwa musoro wavo. Iwoyo musoro kana wavapo, ndobva ndachizoenda kwaRusape, ndobva ndachizonotora musoro wangu. Saka musoro uyu hanzi ndo uchaita kuti ndinge ndichizobudirira, tinge tichizomeka mari. Izvo zvichaita kuti ndinge ndichizova munhu akapfuma. Ndichiuya nenyaya yangu mukomanashe, kureurura uku handisi kuganza, ndakatozvininipisa. Ndikuda kungobvunza mubvunzo umwe chete, hazvizondisungisi here izvi? Nekuti musoro wemunhu physically watinofanira kuti tinge tichizoenda kunotora kwaRusape touya nawo. Ndiwo mubvunzo wangu wandiinawo. Hana yangu iri kugara ichingorova. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo, apa mukadzi rake basa akatoita, akati ndiyo solution yoga yatiinayo pari zvino kuti tinge tichibuda munhamo yatakatarisana nayo. Mukoma tinokwanisa kusvika pakugara murodhi kana zvinhu zvikasachinja nekukasika nekuda kwekuoma kwakaita upenyu. Tiri vanhu vainge vatombori nezvemari, but zvose zvakangochinja kubva apo patakavhura bhawa iri. Dzimwe nguva tinotomborara nenzara, kuswera zvekare nenzara. Mukoma kana mukaposta muzondizivisa. Vanojaja munokwanisa kujaja henyu, hamusi kunzwisisa situation kuti yakaoma sei. Tinenge tirimo mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna zvakaoma kuna mukoma vedu. Hanzi tinenge tirimo mucomment section, zvichireva izvo kuti vanenge vachiteerera naamai guru. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Mawan erikidze tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashe muri sei zvenyu? Please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo zita rangu muchangonditi Madzibaba because ndinoita zvekuprofita. Ndiri kutoseka zvangu, ndanga ndichizviseka. Ndinowanzokuteerera kuma confessions. Ndinofarira zvekare chirongwa chabhozho pandinenge ndiri paroad because ndine prazi. Saka ndinogara muHarare but ndine prazi rangu outside of Harare. Saka kana ndiri paroad when I am driving ndinenge ndichiteerera zvangu nyaya dzevanhu. Ndanga ndichizviseka ndikabva ndati ndinge ndichimboshare nemi. Musazoshare ka voice note rangu iri, mungoita zvekuteerera nekunyora. Kuseka kwenhamo. Ndichirangarira musi uyo wandakaona kuti Mwari haasi wekutamba naye. Isusu tiri maprofita vane strategy mukoma nashe, titori netimu. Mashandiro edu mukoma tinoshanda sezvizvi, tinotsvaka maclients vanenge vari kunze, madiaspora clients, vanhu vari kunana UK, America, South Africa, vanhu vanenge vaine mari but vaine matambudziko. Saka kana tikabata munhu akauya kwatiri tikamuprofita, zvisinei nekuti tambomupa chiprofita chechokwadi here kana kuti chenhema, tinobva tachizotanga kuferefeta munhu uyu. Tinomuferefeta kusvika taziva kwaanobva kumusha uye kwaanogara, especially vabereki vake kana vachiri vapenyu. Ndo zvinenge zviri nyore kuti timuudze kuti iwe maproblems ako ari kukonzereswa nevabereki vako, ndivo vanoziva pari kubva matambudziko ako.
ende munhu wose anenge aine munhu wake waanoti anenge uya anenge ndiye anondiroya chete. Saka tikangogara taziva kumusha kana kuti kunogara munhu waunofungidzira, kunyangwe tikanzi tazova desperate tinozongoti chero hama yako. Saka kana tawana ruzivo rwekuti amai veclient wedu uyo anenge ari kuUK vanogara kuBorodale kana kugara kune imwe nzvimbo, tikawana address tinobva tachizoronga mission yedu yekuti tinobva tachizoendako tobva tachizonocherera zvinhu zvatinozodzoka tichizobata. Saka kana taita saizvozvo mukoma, tinobva tachizokuudza kuti dhiri iri hatichadi kuti tirambe tichingoriita pafoni. Zvava kuda kuti iwewe unge uchisvika paground tinge tichizopedzisa tichikupa minamato nekubata zvinhu. Saka paunouya tinotokuudza kuti toda kuti tinge tichiitira munamato wacho kumba kwanhenge wako. Iye anenge achitorina chaanenge achitomboziva kuti pamba panenge paine danger zone inenge yakatongochererwapo pamba. Saka iwewe usati wauya tinoenda tonochera kana gomba tobva tavigwa chikwambo chedu chenhema. Saka kazhinji chinenge chiri chivezwa takachigadzira nemvere dzemhuka, matehwe, kuitira kuti vanhu vange vachizotya zvimaziso. Takatobayirira zveplastic zvinenge zvichityisa kutarisa varume, kunyange ukachiona chakaraswa murodha unochitiza because icho pachezvacho chinenge chichitotyisa. Plus tinotanga taenda nazvo zvinhu izvi kuno umwe murume wechirudzi uyo anonoisa mweya pazviri, not kuti mweya wekuti zvinenge zvava zvikwambo, but imagic so dzaanongotiitira zvekuti wakachitarisa haunokwanisa kana kufenda. Saka mukoma tinobva tachizoita dare guru rekubata zvikwambo. Saka zvakazoitika mukoma shene rimwe gore takati tabata client yedu, takataura navo ende mukuvaferefeta kwatainge tichiita vachitaura nevadari vedu nekuzovabvunza mibvunzo yakasiyana siyana, takakwanisa kuva neruzivo rwekuti vanhu ava vanobvepi uye zvekare vabereki vavo vanogarepi. Saka ivo vainge vaina vatete vavo vainge vakapfuma mumhuri, saka ndova vaifungidzira kuti ivavo vanogona kunge varivo vari kuvaroya. Saka takakasika taibata nyaya yacho. Vakazouya kunoku kuZimbabwe, tikabva tati tiri kuda kuti tinge tichienda nemi pamba pavatete venyu tinge tichimbonosiya munamato. Takasvika kuya mukomanashi nemagemenzi edu nemudzimai wangu uyo wandinoti my chief prophetess. Iye ndiye anoziva manje izvi zvokunyatsogona kuprofita zvenhema kudarika munhu wose. Inyanzvi. Takabva tachizotanga kuita sekunge tainge tabatwa nemweya tichitaura nendimi ndokubva tati tasiya munamato. Saka tainge tichida kunyatsokuona kuti ndepapi patingasiya zvikwambo zvedu, because kuna naBorodale tainge tisati takambozviita. Zviri nyore kuzviita mumaruzevha mekuti vanhu kana vaenda kunorara sometimes unokwanisa kutongopinda mugedhi mevanhu wotongosiya wacherera zvaunocherera obva watongosiyana nazvo, but kumasebhabhu zvinokwanisa kuti netsei kunenge kuine masecurity guard. Saka takazoti tava nechinhu chedu tikabva tachizoenda nacho kuBorodale. Tasvikako mukomanashi takaita zvivindi zvezuva iroro kutoenda ari masikati, because taita tichivafeya kuti muriko here. Patakanzwa zvichinzi kumba hakuna vanhu vakatipa date, taenda kuya mukoma. Sezvisinei vanhu ava vainge vakatiudza kuti vanenge vasiko, but kwavakaenda vakakasika kudzoka. Vainge vakatoungana sehama, sevanhu kavainge vachifara vachiti tabata muroyi wedu. Vainge vachiti vatete vavo pavari naivo vanenge vari kumashure kwavo, saka vainge vachitoshayisa vatete vaya mufaro. Mukomanashi takabva tachizojambajirawo. Tajambajirawo kudaro tainge tichizviziva kuti pamba apa pane mabulldog. Zvezuva iroro hatina kunge takaziva kuti mabulldog awa ainge akavhurirwa, ainge asiri mukeji. Ndisu uyo nyawa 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 vanhu vari mumba. Saka tainge tichida kunocherera chikwambo chedu padhuze neumwe muti wemuorange. Mukomanashi ndakangonoti 1D
2 ndichichera paya. Tainge titori nekapadza kedu katainge tiinako tichichera kudaro. Umwe wangu ainge achidira mvura kuitira kuti pasi pange pachizova nyore kupachera. Saka noizi yatainge tichita tichichera kudaro, mukomana chimabulldog aya akabva azvinzwa kuti there is something that is going on. Mukoma, imbwa dziya dzakatitaimira, hadzina kumboita zvekuhukura dzichiri kure, dzakazongokaruka dzati dzasvika mukoma. Apa inini ndainge ndakakotama ndina kukwanisa kuzviona. Umwe wangu ainge akabata chigubhu nechikwambo chiya ndiye akakasika azviona, akabva ati rutsoka ndibereke. Iniwo mukoma kuzonodai ndakabva ndanzi haka gumbu ndokubva ndarumwa neimwe yacho apa dzainge dzakazara nehasha. Ndikaona kuti imbwa idzi dzikangondidonhedzera pasi ndinourawa. Ndainge ndisingadi kuridza mhere, but ndakaona kuti kana ndikasaridza mhere imbwa idzi dzinondiparadza. Saka dzichindizvuzvurudza kudaro mukoma, iniwo ndakaramba ndakangobatirira pamuti uya wemuorange nekubaya kwawo. Mukoma, kana wasvika panguva yakaoma unozotodzinzwa minzwa dziya mushure mekunge watombokwira mumuti une minzwa kudaro. Ndakazongoridza mhere ndikati yowe, ndarumwa kani, ndibatsireiwo, ndarumwa kani. Saka vainge vari mumba, pavakanzwa mhere panze ndopavakabva vachizobuda. Vakabuda vose vakashamisika vachiona munhu ainge ari mumuti wemaorange. Vakauya pedo neni kwava kundibvunza zvavo, kuita sekunge vainge vasiri kumboona kuti ndainge ndiine emergency yandainge ndakatarisana nayo. Kunze kwekuti vange vachidzinga imbwa mukoma, imbwa dzainge dzingori teki neni because pandakakwira mumuti imbwa idzi dzainge dzoruma zvino zigemenzi rangu rainge richiremberera. Apa iniwo ndaitya kuti kana dzikaramba dzongodhonza gemenzi riya ndaikwanisa kuzosara ndisina kana chandinenge ndakafuka. Vakandibvunza kuti zvainge zvaita sei? Vakati naimi madzibaba, vana vaya zvino vekuchando ndo vakashamisika. Vakati madzibaba, chii chiri kuitika? Ko muri kuitei mumuti? Apa umwe wangu akangodonhedza chigubhu chake nechikwambo chiya chemugadzirirwa chainge chingoripo pasi. Vanhu vakatongozviona kuti vanhu ava ndeve feki. Mukomanashe apa mudzimai wangu neumwe bhururu wedu watainge tiinaye vakatiza mukoma mushure mekunge vatombomhanyiswa. Magemenzi avo ainge akabvarurwa sele yose nembwa, but havana kubatwa because vakazokasika vakabva vachizonopoya. Kwava kubva vachizonokwira mumotikari kwava kundisiya zvangu. Mapurisa akangodaidzwa mukoma ndirimo mumuti, ende kuti unge uchiburuka painge pasingaburukiki, kunyange ndainge ndichizviziva kuti mapurisa ari munzira ari kuuya. Mukoma, handifi ndakaikanganwa nyaya yakaitika iyoyo nanhasi uno, but tichirimo muchigemu mukoma, tichiripo pakutsvaka mari isu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndo zvakaitika apo pavainge vari kuBorodale yamahwani. Hanzi ndo chigemu chatinoita ichocho. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.